hondo iwe. Hapana kutaura. Mwana wamai wako wapfuka. Hapana kutaura. Yamwakamucha chiguta imi. Hapana kutaura. O ndure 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 iwe. Hapana kutaura. O ndure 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 iwe. Hapana kutaura. Watozvionera nyika ino. Hapana kutaura. Kana mutasa wazviona iwe. Hapana kutaura. Mambo kama tozviona. Hapana kutaura. Wakandotitsigira shumba iwe. Hapana kutaura. Sabhuku mwakaita iwe. Hapana kutaura. Takamberi wakaita iwe. Hapana kutaura. Dangarembwa wakaita iwe. Hapana kutaura. Ndure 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 iwe. Hapana kutaura. Nhasi tobuda mumaterevhizheni. Hapana kutaura. Nekuda kwekundouraya uraya. Zvakanaka. Ona sahwira. Iyi ndiyo mhuri ine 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 dzinza rakauraya. Wakawanda kobuda uko. Ndiyo mhuri yake. Ndizvo ka? Asi ticha ndimbopakure mawiri awakaita kwandiri here? Tinotenda mama. Muchidimbu. Ndobva ndazovapa nguva iwo wopedzisa. Pamusoro iyi. Eh, ini ndiri chiremba Dr. Mukotsanjera Shumba yengozi nezvikwambo. Ndingogara kuNyanga munzvimbo yaMambo Saunyama, Chief Saunyama. Ndimo ndingogara imomo ndichiitira basa ndiri imomo. Ya ndakazoona mhuri yekwaManyarara ichisvika mukati medare. Yasvika mukati medare ichichema kuti aiwa inodawo matare. Inodawo kubatsirwa. Sewana wasvika mukati mematare. Ndichida kutanga dare rewana mhuri yakanga isina kukwana. Ndikavati aiwa varume dzokai munokokorodzana muye muri pamwe chete nekuti randinosangana naro murudzi rwenyu iri. Maita murume ari kutaura uyu, maita hondo yengozi iri kunetsa mukati memusha uye makabatirana matemo. Chokwadi vakadzoka vakaunganidzana, wakapetuka hekuya mukati medare wapinda mukati medare dare randakanosangana naro ndakaona kuti mune mweya wengozi urimo mukati memusha wenyu asi panguva yakauya mudare serudzi semhuri yakanga yapandukira nayanetsana yanga yakatarisana noda kutema mwanakomana uyu ainzi day achinzi iwewe ndiwe wakauraya munhu mhepo yacho payaimbobuda buda yanga iri kusanganisa sanganisa iri kuti watemani wachiuya mukati medare ini ndichitarisa mwanakomana uyu ndotsvaga ropa raakadeura mukati memaoko ake remunhu akapfuura akafa ndakarishaya ndikabvunza futi katatu kana kashanu ndikarishaya ndikati aiwa warume ah, uyo muri kuti akauraya munhu wamwe waitenda kuti hongu ndikati muri kuti akauraya munhu wamwe wakatenda kuti hongu ngaataure chokwadi tikamurowa anotaura chokwadi ndikati no warume mungatopare imwe inini munhu akaurayiwa nemunhu yandisi kuona ropa raamuri kutaura iri chandiri kuona pamunhu uyu mukati mematare angu itsaona yaakaita nemotika akatsika mwana chokwadi pakabuda ropa asi mwana uyu haana kudini haana kufaba mupenyu mukomana haana kundidaira akachema akati ichokwadi dzinza rimwe harina kuzviziva so akazviziva akazviziva mukomana anochaira makombi mushikashika kuharare zvoshuwa ndakatsika mwana wechikoro ndikamutakura wamwe wakatiza ndakamira naye kusvika kuchipatara ndikaenda ndega kumapurisa ndikadini ndaiti pamwe mwana hachaponi chokwadi mwana akapona nanhasi ndinotofara kuti pandinoenda kuchikoro pese ndinotomutakura mwana iyeye ndichienda naye kuchikoro ndakabva ndati washamwari yangu newabereki wacho wakazondinzwisisa wakazotenda kuti atisina pfungwa iyoyo kuti nezvazvaitika wakanga uri wega dai wakatiza hapana chataiziva papa mwana wedu nanhasi mwana iyeye mupenyu inini zvemunhu andurudzi ndakauraya ka sekuru pamubva ndibatsirewo pamwe ndakauraya ndakabudirwa kana ndakadini asi ini handina munhu wandakadini ndakaronda dare ndikati iwe iwe unonzi day pane munhu anonzi day uyu ndiye ane mabasa aya ipo pakachiti aiwazve day ndi baba. Tochitarisaka tochiona ah, dei ndiye ari kuita mabasa ake ekucheka nyaupembe, anadimbura maturusi, anaita senyi, wanapanana nana dangarembwa wavo, wanoenda kumasitoro. Haiwa, haiwawo. Ndipo pandakabatira dare ndichitanga kuriburitsa ipapo. Ndikati chiendei kumusha kwenyu tinounganidzana, ndichipinde mumusha menyu. Mweya uyu hautongokwanisi kubuda uchitaura ngekuti mune zvikwambo zvamakatora zvekuvhara nenhombo nembiya, muchinyora zita remufi muchivhara. Ndida kovhura zvinhu izvo zvokuti mweya uyu ukwanise kudini kutaura. Semhuri havana kuramba, vakati chokwadi chinhu icho ngachibude chitaure, nekuti kumapostori kwese kuchechi takamiswa kairi namutumwa Noa tichinzi endai munogadzirisa nyaya iyi, endai munogadzirisa nyaya iyi. Saka taishaya kuziva kuti ngozi iri kunzi ngozi ngozi mumba medu iripi. Chokwadi ndakauya mukati memusha ndikavhura, ah, zvanga zvirimo nhombo, mabhotoro akazara 50 kg ekuvhara mukomana uyu. Ndikavhura zvese, musha wese wapezi. Tichingopedza kuvhura chete, ndipo kujeka akabva ati tu. Ndisati ndadaro, ndisati ndasvika apa, ndakasvike mune urwere hwekupenga hwemwananga kuti akabudirwa bvaataura izvi nhasi bvaadini. Uyo ari pano, simuka. Dzinza rese ndikaribuditsira pachena kuti munhu uyu akurwara nepfungwa. Zvawakagutsikanawo iwo kuti munhu akurwara nepfungwa, ndinonyepa here wedzinza? Ndikati aiwa, tisati tapinda pangozi apa ka, tikadhiraivha nyaya yengozi, uyu ari kupenga uyu ka, kupenga kune kuri kuwedzera kudini kuwanda. Ndakumbokumbira mbichana kuti tirape chinyi ari kurwara nepfungwa aite zvakanaka, tochienderera mberi. Hawana kundirambira, wakatenda. Ndikaenda zveshuwa ndikanobatsira murandakadzi anga achirwara nepfungwa ezvine zvakanaka. Uchiri upenga here mwanangu? Wa right apa mukadzi wemunhu apa ndakarapa. Ah, right ye tombotsika kajaivhi kekuti wa right, mbokatsika aka katsike tu aka e aka aka e aka aka koima munourisawo mururuka kuti mwana nyaya right. Patakapedza kurapa aipenga, ndopatakachiti aiwa, iwe mukomana, chibuda pachena utauri. Ah, ndomuona tugu paari kubuda ipapa pakujeke, abva abuda. Anga achibuda, ari kubudiwa nakujeke uyu mwana wekwamanyarara. Ndokubva abuda pekutanga, bva amboramba kunditaurira zita. Takasvitsana masondo mairi arumbonditi, iwewe hausi mutengesi here iwewe? Iwewe hauzondivhari here iwewe? Ndanzwa nekuvharwa shamwari. Ndibva ndamunyengerera 2 weeks. Ndinonyepa here? Airamba kutaura zita, aibvuma itaura zita. Zvika ndikakupai zita rangu muchashereketa kana kuenda kumba kwangu, bva mawandivhara muri kumba kwani. Akazobvuma kunditaurira zita, nonzi Tukai Kujeke. Ah, alright, unobvepi? Mubhuku rekwandorikanda. Ndobvunza sabhuku ma mau mau maundo. Pandaiita basa iri, ndinofara kuti sabhuku anga aripo. Sabhuku wangu wandaibata naye basa uripiko? Sabhuku, ndakaita pfungwe mazuva aya matatu. Sabhuku Maundo, ndinotenda. Chakambeni, sabhuku Chakambeni. Takaita mazuva mangani tichirara pfungwe shamwari? Atairara tiri kuita kuti nyaya iswa tu. Sabhuku Maundo wandakafamba naye, ndokutendai baba, ndakafamba nemi zvakanaka. Aiwa, chimbouyai padhuze masabhuku angu mubude pachena. Muri masabhuku akanaka andakafamba nawo. Nyika izive, mambo wazive kuti basa renyu munogona uye makagona. Ndoda kutendai sabhuku, hamuna musi wamakandiomesera, kundituka kana kuita sei. Pataitadza maigadzirisa, ndinotenda sabhuku. Ndakaita mazuva tichirara mapungwe, nyaya isiri wakaenda neHarare, wakaenda nepi, zvikashaya basa. Ndinoda kutenda makatitambira nhasi tiri tese kusvika tapedza basa iri. Waomberereiwo maoko. Tinotenda, tinotenda. Saka ndadaro, mudzimu wakabuda ukataura nhoroondo yawo. Wataura nhoroondo yawo, ndikaona kushungurudza kwayaiita, ndikachiona wanasikana wanga wakuri kuombererwa nehweseri, nekuti muiti wezvinhu zvanga kuomberera wana wamwe nehweseri. Saka pakanga paane hondo pekuti imba yekwandorikanda Yakanga yakuchema kuti nyaya iri kumba kwedu sei, nyaya iri kumba kwedu sei. Wana weuku neuku wanga usochawirirana wabatirana mademo nokuda kwenyaya iyi. Ndikachiti aiwa ana chibatanai tikatse nyaya iyi ibude pachena. Ndoda kutenda musharukwa mukuru asara nemadzitete, ndikawabvunza nyaya iyi kuti munoiziva here nyaya yengozi. Zvikanzi chokwadi tinozviziva. Taimubvunza hama yedu iyi kuti hauzvizivi here, hauzvizivi here, achingomutsenga mutsenga achiramba. Saka ndakabata basa kusvikira mudzimu wabuda, ndikauperekedza kusvika ndauya nawo pano. Matambudziko andaisangana nawo, ndaisangana nematambudziko ekuti mumhuri sevanhu vanenge vapatsanurana, pamwe pacho vaimbotadza kunzwisisana, iwe wachinetsana, ndichidzora chete, ndichidzora chete, ndichidzora chete, ndichidzora chete, pamwe ndichimbotukwa iyeni wacho, asi ndaingodzora chete. Nanhasi wese ndinawo, newakadituka newakadini ndinawo, ndaingowadzora chete kusvika tasvika patasvika panapa nhasi. Saka nguva iyi ndakukumbirawo kuipa kune mutauri wekwaManyarara kuti akwanise kutaura adedemure matambudziko akasangana nawo. Pamusoro iyi madzishe nemadzisabhuku, tichitanga nyaya iyi vakauya nekamwana kari grade 7, nokunga karipo panapa tafadzwa. Ndopi mwana wacho? Simuka. Kambobuda kaenda umu. Alright. Izvozvi izvi kaa form 1. Takapinda pese, tikapinda pese tichida kuzama kuti aiwa, zviro izvi hazvifanira kubudikira muimba izvi, zvinofanira kubudikira muna baba wakauraya munhu, asi zvakakorera kuti zvidaro. Tikapinda mumamwe matare tichida kurwa nevanhu vetaitora pamba, zvekuti dai tanga tisingazvidzori nekunga takazwisisa chinamato chatinopinda chekuzvidzora, tairowana zvakasaka, taiurayana kwaMudenda uku nevana vababa mukuru Dei, asi takazvidzora tobva tatomboramwirana. Pekutanga takatora mombe mudanga mavo, asi tataurirana kuti baba wenyu ndiye akaita zviro izvi, chitipai mombe yekutanga kuti tifambe kusumuka kutsvaka mhosva iyi. Takaenda kobuda kuruwo uko, tikarara tiriyo kutsvaga nhamba yataipuwa pasina chiripo. Ngemuna January, nyaya yakatanga February gore rapera, kuti tizosvike patiri nhasi. Takabva kuruwa tisina chetaona ba ikoko, kusvika tazodzoka panapa tanyandurana futi, tabva taramwirana. Mai kuru, mukadzi wababa mukuru Dei, akakuti sindipai ng'ombe yangu nokuti nyaya yenyu haina kufamba. Isusu takaramba takati mwii, takanyarara kusvika wazosimuka waenda kwaMambo Mutasa. Mambo Mutasa wakatidaidza mudare, tikapinda mukati medare. Mambo Mutasa wakataura kuti ava waine complain yavo yekuti tidzorerei mombe. Mambo Mutasa wakati, "Mai, muda kuburirei hari isati yaibva? Endai mofambe mama muna mamuri muna September, by 27 October ndoda maresults panapa kuti mafamba muchienda kupi." Wobva watiti endai kuna saMukotsanjera, Dr Mukotsanjera. Ndopetakaronga mare, ndopetakatsvaga mare nekukasika, tinoda kubata target yamambo kuti tiendese maresults musi wa27 October pane dare raitera. Mare takaunganidza yaidiwa neyebhazi, tikaenda. Murume uyu haana nguva yekutandara nemhuri yake ba, nebasa raanenge ainaro. Akatiti huyai ndiriko, asi iye asikoba. Takagara almost 4 days pamba pakewo kuti tizosangane naye muna October imomo. Tapedza kudaro akazouya. Paakauya zveshuwa haana kuzotorawo nguva ba, akati isai fuel tiendi. Takadira fuel, tikasimuka, tikauya kumushoka. Vanhu vakanga vasingachawirirani ba. Chaakatanga kubatanidza vanhu, kubatanidza vanhu. Haiti mabasa mukati memusha kana musina kubatana. Unotanga kukubatanidzai kuti mubatane ochizofambira mberi. Tadaro akabva atanga kutaura haasi hapana mudzimu wakatanga wataura ba kuti inini ndakawa ndini kujeke. Iye pachezvake nebasa rake akatanga matara akati ndiri kuona paine zita riri kuzi mutauro wake mune mutauro wanonga wachitaura zita rekupronounsa kuti kujeke raimushupa andipananga chibarwe zve eh, raimushupa asi vanhu vakanga varimo newainenge waiziya wawakidzani waiziya nyaya iyi wakabva wadudzira wakati kujeke ndipananga ni ndikati kubete kubete agora ini ndiri mubarwe zve ndiri chikwambo ndatorwa barwe mozambikano so handidzapusi kuranga chadidi chi Eh, apedza kuti kujeke azotaurwa kuti kujeke akati ehe kuri kuzi kujeke ndobva ati zve ndiri kuona zve pari kuzi danga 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 achitadza zve kupronounsa kuti danga rembwa waiziya kuti danga rembwa wakabva watsigira wakati danga rembwa zvikazi ehe zvikazi ndiri kuona kusi kureba tikangobira karwizi apa tiri kufamba tichisvika papi pamusha iwowo ndiri kuona zve chitoro chakavhurwa chakanyorwa zvekuzi danga danga rembo chakawakwa asi hapana chiripoba pashopu haisi kure bashopu iyoyo vanhu vakabva vagutsikana ipo papo kuti zveshuwa ndo zvakaitika izvi zvezvo kubva ipo papo takapushana naye paakabata ndima iyoyo chikamu ichocho icho akabva amboenda bva ati tsvagai mari manga muinewo zvimwe zvanga zvirimo takava tatsvaga futi mari adzoka tikamuteera futi akauya akambotokodora tokodora zvinhu zvanga zvirimo kobva achiti chitsvagai futi mari ndaakuuya tisvike kumba kwevanhu vakaparirwa mhosva eh, Varume, nyaya iyi kana muchinge maitanga inoda kubatana, inoda kubatana ende inoda kudhonzera pamwepo, inoda mwoyo murefu, haidi kuzviita mbimbindoga ba. Akabva izvozvi izvi une rudo murume uyu, tagara naye almost mwedzi wakwana nezvimazuva ari pamba pedu asingaendiba kumba kwake. Tati shupikei shupikei isusu wana tichiri tisati tatanga nyaya takaenda kuna, kuna, kuna mupurisita wedu tikati hatisi kuziva chatishupa chatitambudza. Mupurisita akangoti ingozi, asi pekuti tizive kuti iri papi hatina kupaziya. Akati kana ndikakubatsirai maisiya pageti pangu apo, hapana aikwanisa kuziva kuti zviro zvacho zvakamira sei, zviri kutanga papi zvichidini. Takamboti endei endei kuchechi kusvika mwana uyo azouya, tobva tazomutaura kuti zvadai zvadai, zvikazi endai mogadzirisa, mozouya magadzirisa. Tafamba naye murume uyo, tafamba naye kusvika patiri izvozvi izvi. Tanga tazi tanga tamira tasvika pekuti tanyika njera yedu tiri tega, tapusha nyaya dzedu tiri tega. Takazoona wekwaDangarembwa wakasvikira amene kuti wakasvika sei, wakakonekita sei kuti wazenge wari wakabatana nesu pari izvozvi izvi. Asi isu takanga tati aa ngazvibude ikokoko wave wari wegawo, kwete kuti washandise mwana wedu. Sekuru wakaramba wachitaura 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 kuti aiwa zvakanakira zvakadai zvakadai zvakadai. Yange iri nyaya yematurusi wekuno kwakati hatikutambiri pasina maturusi apa maturusi ari kwaDangarembwa kuti tipinde musha kusitoro kwaDangarembwa tisina naDangarembwa zviiti inini nemudzimu wenyu tikakhala pasi tikati todini ngatichidaidza vanhu vekwaDangarembwa kubva taita zvatinoita kuombera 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 kuti khamani ngawauye wega kubva wauya shuwa wega mangwana acho vo chienderera mberi. Saka tsanangura pematurusi patauro pamabatsirwa nasekura. Pematurusi apa tauya kuzosangana nawo paruware kekutanga, wakataura zveshuwa kuti tinoda maturusi ababa wedu kuti tizokutambirei. Saka ndo pane zvawakazoita kuti vanhu kuti wekwaDangarembwa wauye, nekuti dai zvanga zvisina kunzi toda maturusi zvisina wekwaDangarembwa, pamwe tingadai takapedza sekuru akaenda atoo kumba kwake. Saka vanhu vekwaDangarembwa munofanira kutenda murume uyu akakuitirai nyasha uyu, akatidzora. Takanga tisingadiba nemwana wedu, tanga tisingadiba, zvinotirwadza. Ari kumirira isusu, tanga tazvitambira kuti kwababa mukuru kwakaurayiwa, hatisina zvetichatoitaba, ngewekwedu isusu, tochingoti ndewedu. Tazvidzora nekuzvipira kuti ndizvo zvapo. Tozozwa kuti pane wakuuya futi vari kuda kushandisa futi. Haa, takabatikana. Ende wekwaDangarembwa wakauya makuseni, asi kuti nyaya inenge yakazopera nonge yakapera zuva radai. So isusu pachedu tichitoda kurowana futi kuti imi muri kutendera nyaya yakadai kuti zviite sei. Zvakatirwadza, sakati hazvisisinei, ngazvichiitwe kudaro sezvo rudo rwuna sekuru rwatiitira, achingoite kudaro kuti zvifambe zviri pamwana wedu. Takamba nemurume uyu muna October kusvika pari izvozvizvi, October kusvika pari izvozvizvi. WokwaDangarembwa waita rombo rakanaka, i2 minutes vakauya kuzongobanha pena basi, i2 minutes, havana wiki. Havana wiki kwasekuru ava havakuzii, havakuzii, vabanha pena, tavabanhisa pena kuti vayambukewo. Saka sekuru vekwaDangarembwa ndo vangada kuti dzingava ndo vakasingadi kubuda pachena. Iyo pena yasvika kudai, ndosaka kutsvinya. Havatokuzine kunyanga. Aiwa, zvinowanikwa. Alright. Shamwari dzedu wese warwere wangu unokwana mese. Basi zvatoanakabva kare. Saka ipo papo zvatinozongoda kutenda rudo rwune murume uyu kwekupedzisira. Wana waifa, munoziva kanga chiwanhu nechechi, chiwanhu chiri mberi kudarika chinamato, chiwanhu. Asi mukanamata musina zvinonetsa zveshuwa, zvinhu zvinoendeka. Wana waipera kufa zvekuti ndakazomborwadziwa pamusoro. Ndakumbonongedza, ndototi ndimai wangu, mbuya mai mai Aida Mutasa. Ndakasvika pamba pavo, mai vavo varipo, vakabva vati, "Manyarara, zvemuri kupedza vana vachifa, hamundo kuti mukasiya munya here? Wana wahe munya, moda kuti uhiwe nei? Imbwa hamuna, kitsi hamuna, wana zuva kupera kudai." Ndakabatikana ipo papo, asi waiziya zvaiitika wanga wariko. Ndo panga pakakwidza hondo nehasha dzevana vekumusoro uko kuti vasvike panyaya yekuda kurwa, kuti mi maiziya sei zviro izvi mechitipedza, muchiziya zviri kuitika, mechiramba makanyarara? Takatibatikanei, asi hazvisisinei, takazova chiro chimwe kusvika tisvike patiri panapa. Zvinoda kuzvidzora kana mafunga kuita nyaya idzi nemwoyo murefu. Ndinoti naiwawo tenda. Ichokwadi. Taurisai kujeke, taurisai tinzwe mashoko. Munotaurisa kuti zvibude. Pamusoro iyi awa ndokwamanyarara nanokamanawe watowa, asi honaika manga muchipera, vanga vachipera vachifa. Honai, ndandiri muhondo namutumwa Noa kai, zvikanzi namutumwa Noa, "Hona uri kupedza vanhu vangu ka." Budaka pachena. Hawana chavari kuziva. Chimbomira. Ndikati aiwa ka ndikabva ndarara zvekurara hawaziye. Ndoti de. Ndodzoka futi. Zvikanzi aiwa kabuda. Ndikati ndobuda nepapika honaika. Zvikanzi aiwa wanhu wangu ndinowada. Hona mutumbi wangu uyu. Unoziya zvese uyu. Ah, ndikati iwe ndionewo. Taionana. Asi mutumbi wandigere wanga usingandizivi kuti ndini ani. Ndiyo hondo yandaive nayo ndikadai ndakabuda kare. Nditaurire kuti ndiwani uda kutaura pandiri. Ndikati aiwa chirega ndibude pachena. Rega ndihwarare kuri kuda kwemurume uyu. Ndikati aiwa ndibatsire tinyatse kuonana tinzwanane. Ndakapfugama pamutumbi wandiri ndakakuudzai baba. Ndikati ndakumbira mutumbi wenyu. Ndikati ndokumbirawo kahombarume kuti titaurewo. Chindiregererawoka nditaure. Ona ndakushungurudzawoka ndiri kuda kutokuuraya newe. Asi handikuurayi ndinokuda. Akati ibva pandiri mutumbi wenyu ndaitaura nawo baba. Ndikati dzoke, akanditi dzokera kwawakaurawa hakuna vanhu here mumba macho. Ndikati ndinoda iwe, ndiwo wandoda chaizvo kuti zvinhu zvangu zvifambe. Saka ndakakumbira ndikati ndouya pandi pauri kuti zvinhu zvimire zvakanaka, ndoda kukusunungurai. Ndakakusunungurirai mudare raErija kubva kuna Sendinoa, ndokwandakamirira kuti ndikusunungurei. Sunungukai varume, ndoda kusunungura mutumwa Noa nekuti mhuri yake yange yashungurudza. Ndakakumbira ndakakumbira mutumbi wenyu ndikati ndokumbirawo. Takazwanana masoko akasvika pamunhu, ndaifunga kuti muchapaa kuti mutumbi uno wakataura kuti ndakumbira. Zvakanaka, chibva wataura ka masahwira ako ari kungosvika wachingosvika wachisvika iwe hauna kumbokuziva kuti ndiwe ani bazita rako wakasiyana vanhu vacho ava chibva nevedzinza rekwa rekwa rekwakujeke rikati isusu hatitambiri banyaupembe kana pasina chinyi. Vakati baba hatikutambirei, hamupindi endi zviro zvenyu hazviuye musi tisina kupiwa zviro zvenyu. Ndikati baba pandiomera, ndoda kupinda mumusha mangu. Kati bhora mberi. Kati vana Dangarembwa svikai, toda kuti vamwe vazorore mese muone kuzorora. Vachibva vateera kaimimi baba kuti vasvike pavari nhasi. Takakusanganisai kuti rione kugowa ragowa. Ya, handiti muri kuona nematambudziko tinosangana nawo. Ava wati tazvinzwa makauraya mapedza, asi takuda maturusi acho. Apo yasunga. Taripa ng'ombe mauya nadzo, mbudzi, mari zvese maisa apa, asi takuda chinyi? Anonzi machende kwete maturusi. Uende kuyatanga wekwaDangarembwa, wekwaDangarembwa wane mari, wane mari uya namapurisa, wabva wati isu wani. Tikati aiwa iwe, kamani kubasa, wanaDangarembwa uyai. Takaona wasvika wasvika chokwadi, wakasvika wakahwarara wanaDangarembwa, wakakumbira wachida matare, tibatsirewo chiremba. Wachipinda mumatare, tikati ndimi ewo tiri mubhazi mune ngozi yakadai yakadai. Mwana akapupura akati ichokwadi, taizvinzwa, asi kuti ndizokwanise kupupurira baba handigoni kumupupurira ba nekuti inini ndiri chinyi, ndiri mwana. Painotamba dzaanotamba uko hapana chandinodini baini. Isu tatouya nguva nguva yabva wabvisa mutete umwe futi. Saka chiremba toda kuti imi mutibatsire. Tikati aisha, munoda kuti kubatsirei sei? Zvikanzi aiwa isisu chiremba wabvisa futi umwe mutete. Zvikanzi chiremba utori kumashure iwewe, isisu toda kutoripawo. Oh, bvani yanaka kana yadaro. Saka tididini zvino nguva iyo watindotsika mumusha kujeka wacho anga abva atobudawo akutotara-tara kutoti ndatina mhondi dzangu madziona here. Vandaomerwa kai. Ndikati aiwa hazvindinetsi ba. Ngandiwasanganise. Dzinza iri neiri sanganai. Zveshuwa zvataura varume ava, varume vane chiki ava. Nanhasi vamwe wacho tiri kundopedza edu vari kundondipopotera asi hapana zvekumboita ba ndizvo izvo izvo tinenge tichifamba chete. Wakarwadziwa shuwa. Wakafamba varume avo. Kusvika ndakataura navo ndikati nhaimi wana Manyarara. Zvamuri kundiomesera. Tida kuzonotora maturusi mheno zvatichaona ikoko. Tinotora sei? Chindipaiwo nzira imimi yekuti motore maturusi. Inini ndinodzokera kumashure imimi motungamira kuenda kutora maturusi acho. Kwanzi hatikutambiri pasina maturusi wese ndipo wakazoamba kuti ndikati saka tikawasiya vanhu ava tinosvika sei pane maturusi? Yabva yaremera. Ndikati aiwa ngatiende tese. Ngatibatane. Warume awo haana kuramba. Wakapiwa murango wawo wana baba tokushandisa mwana wewaridzi. Pamutemo unozviziva kuti ukashandisa kana mukadzi wako akabudirwa unobvisa ng'ombe mbiri dzakamirira ropa risirira wana danga rembwa wabvisa. Ndikati mutemo dzinza handirenyu hawana kuramba. Vakabvisa mutete wekuti tokumbirawo tinge tiri pamwe. Vakabvisa. Ndizvoka kusvikira zvinhu zvedu takachitanga kurongera pamwe chete takubatana manje. Uyawo nebhara, uyawo nechakati, uyawo neicho, uyawo neicho, takungofambira pamwe chete kusvikira tapinza mutambo wedu mberi. Kwadangarembwa kwacho. Ah, shamari uya ndimbokutende shamari. Ah, uya hako. Ah, handimboshiva uya, uya ndimbokutende. Newamwe wako akakuperekedza uya, ndinofanira kukutenda nyika yese ichiziva. Mukaona murudzi maita munhu ane chido chakadaro. Pane zvimwe zvokuti munenge makapfuma asi musina rudo, musina shungu, hazvibatsiri chinhu. Ndakutenda dangarembwa. Ndakutenda murume uyu. Azondisvitsirawo kutenda kwangu kuhama dzake nedzinza rake nerudzi rwake rwese. Shungu yakaita murume uyu. Masoko akapindurwa murume uyu pamafoni nehama akatanga kuzvivhura kana nhasi akagara pasi misodzi yake inotanga kubuda futi. Zvaaisangana nazvo nekuda kwenyaya iyi. Aiudzwa masoko ekuita kunge pakaitwa zvinhu izvi anga aripo kana kuti akabata banga kana kuti akadini. Asi muromo wake waakataura murume uyu akati, chiremba ndiri kutakurira mutoro uyu kuti wana wangu newana nemadzitete nehanzvadzi dzangu dzakarorwa neyekwababa munini neyekwaani neyekwaani ari kungoti dangarembwa ari kunetswa nemweya uyu. Ini ndiri kutakura mutoro wacho kuti ngaupfuure wana wagare zvakanaka nyange wachindiwenga asi ngaupfuure. Ndoshoko raakataura, ndichamupa nguva ataure. Mumafoni akapindurwa zvinorwadza, zvimwe zvacho aizozvitadza ondichemera kuti sekurapa ndaitwa so ndodii, ndobva ndati iwe nyarara, kusvikira akaudza rudzi rwake kuti imimi kana makudzoka kumashure ka muchandibata inini ndichienda kusvikira pandichagumira, kana ndikanzi ndichashandira makore mwaka nemazuva ndichazvishandira kusvikira zvadarika. Ndida kusunungura hanzvadzi dzekwa dangarembwa dzese dziri kusangana nemweya uyu, zvekuti nhasi zvimwe zvacho azotoshamiswa ndakudura dare racho panapa kuti kutori nedzimba dzakambobudirwa nemhepo iyi ikataura kudzimba dzacho dzekwadangarembwa asi hawana kubuda pachena, atozvinzwawo pano nhasi ndakuzvidura chinova chinhu chachiri mukati mechi memusha. Asi murume uyu akakakata zvakadaro achitukwa achiremedzwa aimhanya paruda chakati paruda chakati. Vamwe vacho vandisingazivi nemazita ndinokutendai, zvichida maitambanudzawo ruoko ruchisvikira kune uyu, handisi kukurasai. Asi shungu nechiwindi chakaita murume uyu ndinochitenda. Akarerutsira wakwasha wese, wakwasha wekwadangarembwa wanga uri kubata nyaya iyi, akazvipira kuti inini ndatanga kutungamira wakwambo nditeerei, wamwe mese nditeerei. Wamwe wakaisa mafoni ekuti ndichamboenda kun'anga yekuChipinge, aiwa tichamboenda kwamadzibaba Dhaikoro tinzwe kuti zvada kuripa ishuwa here idini. Uyo akati ndati mberi mberi chete, masoko enyu nemhinduro dzamuchabva nadzo ikoko handimbodzitambiriba, inini ndakuripa muromo uyu nekuti takakura tichitukwa kuchikoro kunzi munowana yemabhinya. Saka ndakupedza izwi iroro nyika ichiona kuitira vanosara. Ndoshungu dzakaita murume uyu. Ndikamusimbisa kuti iwewe kana wadhonza, chiramba wakadhonza. Uchazoona wachajoina wese, wachapinda wega. Chitima chaakusvika, wachapinda wega. Wega wachapinda, waona kuti iwe uri kukakata chete. Akauya newanhukadzi mukomana uyu. Ndowanga ainawo, newamwe wanakomana wairi. Ndinokutendai mudhara, rudo rwamakaita. Machenura musha wenyu. Basa ramatakura ihombe rinorwadza. Makamhanya kutenga ng'ombe ne 7 days dzasara uchitsvaga ng'ombe kutenga, uyu ari kuenda kotenga ng'ombe uko, uyu ari kutenga njera, uyu ari kutenga hari, uyu ari kutenga chiitende rekufukidza. Zvese kani zvazvinoita kunge zvakarongwa kudhara. Ndinozviziva kuti kupfuma yesirivha pakapinda mhepo, asi ndichakumbirira kuti semapirwe awaitwa nemidzimu yako, Ndoda kuti ichibva kuno ifashuke zvinopetwa kare. Ndinokupa nguva Dangarembwa kuti utaurewo mairi wakamirira mhuri yekwaDangarembwa. Handimbokurambiri. Pamusoro iyi masabhuku ese, sabhuku Dangarembwa, sabhuku Maondo. Ini ndakamirira mhuri yekwaDangarembwa. Chekutanga ndinongodzokera masoko angu andakataura musi watasangana padombo. Nyaya iyi chinzi yakaitika 1982. Ini ndakanga ndisati ndabarwa ini. Ndakabarwa 1985. Asi nyaya iyi takambodzidzwa dzichitaurwa nyaya idzi. Usano mukoma Gibi wazonesana nababa wako pamashopu, wakambonetsana nenyaya yeshopu. Zvose izvo zvakambopinda mudzewe. Kutarisa kujeke nasekuru wakandisunda, chokwadi wakandisunda. Ndakanzwa foni, ndakafona nehanzo dzangu inonzi Mai Mutasa kuma 11 dzemanheru dzeusiku. Masoko ndifone bheki, ndine masoko andinozwa kunoku. Ndichiwa ndakavafonera bheki, wakanditsanangura kuti no zviri kwakadai kwakadai kwakadai. Chokwadi mangwana chimakuseni ndakasumuka. Ndakazorara ndafa kumangwani, hama dzangu ndikufa mangwani munoziva. Ndakakufonera kuma 11, kuma 12, kuma 1. Ndichiona kuti masoko andinawo haiti kuti ndirare ndinawo. Asi ndati munhu wese ndinenge ndaziya, but mangwani ndiri kuenda. Vamwe vandinonyanya kutenda ndoti tete mai Makurudza na tete mai Mutasa na mukoma Tau na mukoma Mofati na James. Na tete mai Mpuru. Chokwadi wana tete wakamira sana baba. Wakabva wasumuka neni paripo paripo. Hambai mwana. Hambai. Ndaida kuti ndiri kusiya wega uri nyaya uri kuenda wega. Hambai ushe wakandiperekedza tikaenda kwaMujeke. Tikaenda kuzvipereka kwaMujeke. Totenda kwaManyarara makabatsira kuti tinge tichibata nyaya tiri tese. Chokwadi dai makaramba muine hasha dzaidai nhasi tasvika patasvika apa. But tinotenda kuti makakwanisa kuzvidzora kuti basa riende mberi. Saka nyaya iyi yakangoitwa tiri vana vadiki, hatina chataiziva isu. Asi takati kuti tisiye yakadaro. Chokwadi ndichidzoka kuma 12 usiku ndakadhamara kodi ichena. Ndikati Mwari, dai kwakuti ndisina wana, ndaiti ndazviita zvakadaro. But wana wangu haunobvira wamboona sekuru wangu ini, baba wangu ini. Wanozotangira papi kune nhau iyi? Ini ndikaisiya yakadai. Kana mai vanondiwirisa, mai mai ndakavafona, ndakavafonera. Ndikati mai, dai kwasina ndisina wana nyaya ndaisiya. But inyaya yenhau yewana wangu andinawo ini. Chokwadi ndikushamisika apa, ini ndinoona 5 asikana. Mukomana ndaimutsvaga tsvaga zvakanyanya. Ndiri mwana ndaita mwana mukomana zvakanyanya. Ndaita mwana mukomana. Ndotoona ndo chikonzero chacho ichi. Ndo chikonzero chacho ichi. Ndotenda hama dzekwaDangarembwa wakazochiona turo kumasure. Kuti tisvike patasvika. Vakomana makaita basa. Makaita basa makazopindira. Nekuti nyaya iyi ndega ka. Yaipera but yairema. Hapana ngozi inoripwa nemunhu wani musha. Ngozi inobatirwa munhu wese. Nekuti tese toda kupunyuka. Tese toda kugara zvakanaka. Unonga uchitogara ndiko kwamai kuru usaro kune dambudziko ririko. Kwamai nini kune dambudziko ririko. Kwemunin'ina kune dambudziko ririko. Asi tasanganiswa dai tazozwa kuti uku rino dambudziko rakati, uku rino dambudziko rakati. Asi taingonyarara tichingoti upenyu hwakanaka. Tichitonga zvinhu zviri normal, inga zvinhu zvingoende. Chokwadi mashoko atara manyarara kuti chiwanhu chiri mberi kupfuura chiKristu. Peno wazwa wanzwa. Usanzwa asadini? Asanzwa. Ndo mashoko ata mashoko akawanda sekuru. Tinotenda. Eh. Makamera ndo azotoita madiki dai aita mahombe aya. Eh. Ndaita mahombe chero anoisobuditsa. Twidiki. Uchinyatsa kutenda nekufara. Akidza. Rudo rwakaita murume uyu. Maruona sei? Midzimu yomuchengeta. Mozoona akuitirwa chakanaka ka. Zvikanzi aiwa, sei ari kuitirwa chakanaka? Chakanaka chinotangira pamwoyo wake. Ndo nepfuma uchizotenderwa kuti midzimu iti ngaapihwe pfuma. Ani mangozvinzwirawo? Wana tete vakamira nemwana ndinokutendai. Mwana uyu akanga aine shungu. Munoziva kuti kuenda kobvuma nyaya yakaitwa nababa wako awa wari kutambudzika aikwanisa kupondwa achifira ipapo. Asi akazvipira kuti kana dai kuri kurohwa ndinorohwa ndiripi ndiri ipapo ndauya kobvuma. Izvozvo chete ndowakawa mushonga wakandisimbisa. Nanhasi ndiri kuita basa iri. Handisi kudzokera kumashure. Naiwaya mashoko ndinofara kupururudza kutenda. Mwana manyarara ndinopa kutenda. Mungadewo wasikana here wanga wachinetswa nenyaya iyi? Mm. Tinhongewo wani kana kuti wairi mm. wainetswa. Wasikana waishupwa ka wainetswa kuwari kuwarumeka nenyaya yamukoma kujekeka. Simukai musambosheuta ba. Simukai inini inonzi nhingi ndaishupwa nenyaya iyi. Ndaiibata kuchechi kana kuti kupi nekupi. Durai waitambura ndiyo. Inini ndakaroorwa mukati memusha ndakaroorwa ndakagara ndaingozwa ndichizi uri muroyi unopedza vana vangu kumba kwenyu kune mhepo inosimuka kumba kwenyu ichiuya kundiurayira vana vangu ipapa paindirwadza paindirwadza and ndaibatikana zvekuti kubva kurwara kwandakaita inini murume wangu anga asina hanya neni zuva rimwe rakazofona nanhasi asati asvika kuuya kumbondona aiti kumba kwenyu kune vanhu vanoroya nemashoko iwayo ndii Handi, umwe teta, umwe teta. Chirwa manda. Chirwa manda. Pamusoroi, inini ndiri mwana wako Manyara, ndiri mukudo day number 2. Inini ndinoti ndakatanga kumborohwa imba yekutanga, murume wangu bvasheka. Ndichibva ndamboyema ndagara paumba. Ndichibva ndazoroorwa futi. Pandakatanga kuroorwa ndakaroorwa ndikabereka mwana wangu mukomana wani urapo. Asi nekufamba kwandaizoenda pandakazoroorwa pechitwo ndine pendakambosangana nazvo asi ndaisingazvibhilivhi kuti ichokwadi kuti musha medu mune ngozi. Asi pari zvino izvi kana kwandanga ndiri kwacho ipapo murume wangu wakambondisiya futi ndikambodini ndikambogara ndikamboshupika newana kusvika pari zvasi vanhu akazombodzoka paumba tikambogara futi tese zvekutoti anga kati ndichauya asi pane zvanga anozokwanisa kudini kukwanisa kuuya ba wakazotaura nasekuru wacho here wakamufonera achiti kuti mukwambo tatiri kumudai kunoko akazoti apa ndasiya mari yebhazi kuti ndikwanise kudini kusvika ikokoko tisingazivi kuti ndizvo zvazviri kundotibatawo ba mese mudzimbamo. Pamusikana ambotaurwa uya uya akatanga kubudirwa nemhepo iya iya ndiye musikana uyu akakanganiswa kuchikoro mhepo ichibuda pamwana uyu ndiye munhu akatanga kubudirwa ari muzukuru ndizvo mwana we mwana wemwanakomana wemumusha menyu ndiye mwana akatanga kubudirwa uyu aitaura mhepo ichienda uko ichidai ichidai ndiye akatanga uyu. Saka ngozi inobata chero payada. Une makore mangani mwanangu? 16 years. Ani muri kuona? Asi dare riri kubuda pa 16 years ngera 1982. Moti wanonyepera. Ndizvo ka? Tinotenda mwanangu. Pachine kwakadzi pachine umwe here? Eh? Aripo. Simuka, simuka uite de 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 kuti maishungurudzwa sei? Ah, uyu unotosimuka naye manje. Pamusoro iwe dare, ini ndiri mukunda Manyarara. Handina hangu kumbobvira ndambobva mumba yandiri basi, kungoti basi unonga waroorwawo nemurume wakashinga. Waingotora rwazi une mhepo yekumusha kwako iri kunetsa. Kana kuti ivhare futi mari kune murume, vaende kutaura kuti mhepo yako ndiyo inondivhara mari. Ndozvaa. Right, pamusoro iyi ini ndakarwadziwa kuti nyaya yengozi yakatiurayira vanhu 16 vakatauka. Saka zvinotirwadza kuti vanhu vaiziva nyaya vasingatitauriri ba tiri vana vadoko tichishupika. Takatanga kubva 2010 tichibvunza kuti hanzvadzi dzedu dziri kupera ngei. Tikamboenda kuchechi, tikazi munozviziva inyaya yengozi. Tikati tiri vana vadoko, tikazi hamuchadini, muchazviziva, tsvagai. Svika nanhasi kutaura pendiri pana ndakafirwa nevana 4 zvisingazwisisiki ba kuti mwana unoti kundomupa mvura akutotanga unga apinda mudhemu remvura. Kundopa mwana mvura, mwana wafa, mwana wagwina, vana vachipera, ndichitambudzika kwenguva yakareba. Taiti tikaenda koshanda hatipiwi mari ba, taitambudzika zvekuti tiri kudemba kuti upenyu hwedu tichazoita chimwe chiro chichaoneka here, nekuti makore tainawo a epamberi zvekuti taifanira kunga taanewo misha inoonekera, asi zviro zvedu zvakaramba zviri kudini, zviri kutishupa. Mushonga wengozi kuripa. Hama dzangu, ngatibatane. Kana maona chikara chapinda mumusha, musazosiyaneba, batanai murwise chikara chibude pai mumusha. Nhasi tinotenda kuti taunza mukwambo kujeke mumusha mani make. Angaa mukwambo wedu, anga ati pane mwana musikana wese uri kusvika, ende tatiri kubereka vasikana, mazviona manje. Pese aindobva akasundwa, akabva apa unoenda apa achitenderera, wese vanonga kuti wakadzi wani wangu. Takaita hondo nana mukoma wanga wari Joni kuti wasvike nhasi pano tionesane chiro ichi. Yakanga iri faiti chaiyo, tikatadza kumhoresana kumba kwedu kwandorikanda uku. Aiti mai uyu aibuda achiendawo nekicheni newana wake, uyu achibuda akadai, uyu achibuda akadai, vasingamhoresani ba pamukuva hwani. Ndiyo nyaya iyi. Takashupika isusu vanhu tiri muZimbabwe munomu kuti tiunganidze mari tichimhanya kwasekuru. Sekuru tamboona 600, sekuru tamboona pakadai, kusvika takazobatanidzwa ndisekuru. Sekuru akati ndichaziva zvendichaita, wachauya wari kumhanya. Nanhasi wakauya, asi wakauya tapamapena. Tinotenda nekuzobatana kwatakaita sekuru kutibatanidza ikokoko. Tinotenda tekushingirira kusvika petari kumhanya kuti zviro zvese zvikwane, kumhanya kuti titsvage mombe tidini. Tinokutendai hama dzangu, matibatsira nekuti taifa tisina vana. Pendiri panapa ndine vana weshoma ndinawo. Ndakasvika kuti handitoresi mabhethi ba, handina mwana ane bhethi ba. Ndaiziva kuti tiri muhondo inorwadza, vanhu vachititoresa vana, ndichiti aa, handizivi kuti ngewangu here, nekuti vana vacho vari kuperera muchuru. Zvinondirwadza maningi. Ya, pakaoma. Uya. Bhira mukoma kujeki. Pamusoro iyi, ini ndinoda kutaura ya hama dzangu, zvinhu zvaindirwadza. Ndakamira kudai ndichiona tete, ndabva ndarangarira, I think ndandiri form 1 kana kuti grade 7. Pane umwe wacho wasipo wataurwa waya. Pazvakabuda ndichizozwa history, ndakabva ndati, "Ah, saka zvaidai pane vamwe wacho asipo." Panoenda ndakapfimbirwa kuti ndogare kumba kwacho, asi ndakachizoti, yamani, saka tete wangu wainyararei kuti anditaurire inini? Wachisvika vanhu ikoko, ndichidaidzwa ikoko, asi ndakaramba kuti handipfimbirwi munhu uyu. Ndakaramba kuti handipfimbirwi mukomana. Ndandisingati kuzvitaura, asi ndati ndichizvidini ngokuti zvabuda hameno kuti nditaure here. Ndakapfimbirwa cho wandinyarare zvake. Wakasvikira kwatete wekwamukomba unozi Itai Mukomba. Chokwadi, chokwadi, chokwadi. Right, nyararai, nyararai. Pedzai, pedzai. Ndiani kakureva? Tine takusimuka. Pate, pate, pate. Pamusoro imese. Teererai pana kutaura. Ndisati zvangu ndataura zvimwe, ndoda kumbosimudza mukuru arapo. Mukoma, regerei maningi. Takanetsana nguva refu inini nemi. Tinditi haa munin'ina bhora pasi. Munin'ina bhora pasi. Asi shuwa ndakazama kudini kuteerera. Asi nenyaya yekuti manje ndandiri pakati manje ndandiri pamanhida apa ndiri pakati penyu mese imi moma muri pakatiwo asi nhasi mukoma ndokumbira ichi regero rwakasimba ndaikupindurai kuti haa dzimwe dzenguva ndaana kuti haa mukoma imbomirai haimbobvapa but chi muri mukuru muri mukoma makaitawo rudo neni futi kuti aiwa mfana teramira mfana teramira ndiregerere mukoma nenyaya yekudai so handizii zvangu inini manje shuwa nandi pakati asi inini handichamboti mshana taurei shomanani eh, imi nyaya yemunhu mafambiro anoita ngozi haikona kuti inini manje ndakaita vakadzi two vakaenda two vakadzi vakaenda izvozvi zvika ndine mukadzi one ndine vana seven vazhinji vacho vesa vasikana one akaremara right asi inini manje yada kuzama kutaura manje kune hanzvadzi dzangu dzese kana dzemba medu matakaberekwa kana mazoenda kwamunogara imimi kwamunosenzera mabasa enyu musazoone wana wamainini kana kuti wabamunini kana kuti wabamukuru kuti wanga asiri mwana wakoba kana asiri mukoma wakoba kana asiri hanzvadzi yakoba inini ndiri kunoku mukoma awa shuwa nonga ndiko kujoni uku uchafonera here inini kuti warohwa ikoko unofonerani wakunaye padhuze handizve wakunaye padhuze ndiwo hama yako tosimudza hanzvadzi yako ina handidi kutata zvo zvekupotera ba simuka shamari ndoda kutaura vanhu vese vachinzwa nyika yese ichinzwa kuti iwewe manje vakaikanganisira vana mukoma wangu newanin'ina wangu hongu kwete aa hongu kwete hongu kwete hongu kwete yes ndoda kuti wakagara panapa ubva wakumbira ruregero uri pano vanhu vese vachinzwa nyika yese ichinzwa hanzvadzi dzako nemanzwi awakataura because inini handaigona nawo kunyanya kukubvunza tastereki andika asi nhasi musha wese uri pano dzinza rese riri pano ngatimbowiranei titakamira eh, ndinokumbira ruregerero handichakwanisi kudoma one by one aa ah, simuka imbomira imbomira alright ayo okay alright listening alright munoona kana chinhu chichiitika kana chinhu chichiitika manje ngozi ichiitika tese kudai taatisipo apa zvaitwa zva zvinhu zvipi zvinhu zvipi zvakazongouya zvichitawazi ngozi ngozi shuwa ngozi takainzwa inini ndati pakati peimba yedu nekumusoro bcause ini atozotofunga toti ah, wemumba medu toti toti iwe manje ndiwe kumusoro uko nenyaya yekuti inika ndaigara iwo nani nababa awo pera longo kana mai anozviziva kana mai anozviziva ndo ndaigara ini saka ini ndaitira kutorwisa kuti zvinhu zvibude pai pachena ngozi ibude pachena tibatsirane but iwo akasimudza musoro manje ini ndaida kutofunga kuti ah zvimwe vana mai vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu vari kuti iwewe wanyanya kudini kutomuka tomuka saka rusedi ripi iri ofucha hazvisi hazvisi taida kuti ngozi ibude pachena andika because tega ka hataizvigona tiri imba one hataizvigona zvaigoneka but manje zvaiita nguva yakareba asi vamwe vachidini vamwe vachipera nekuti zvinhu zvinoitika ndezvekuti ngozi haiurayi mumba mayakapuhwa mukadzi inouraya dzimwe dzimba idzi ndo zvinoita ngozi mainonzi mukadzi wako uyu inotosiya makadaro inotosiya makadaro yobata chii asi ini maika zvinototodii handirwadza kuti ah, kuti nhasi kwafiwa two weeks kwadini kwafiwa mwedzi unowa kuti kwadini futi kwafiwa saka ndiri kukumbira maningi hama dzangu kuti ukama haugezwi nesipo ukama chacha ukama haugezwi nesipo ukama yakona uzofunga ini kuti Waita iwo zvako manje ubva utofunga kuti haa chi ndakangwara, hatina kungwara ba. Handizi, hatina kumbongwara ba, please ndapota hangu. Zvakwana apo. Oh, chimuzukuru. Chimuzukuru simuka tione. Hapana anosara kuti kwanza anozotaura pakomunisi. Taurisa henyu. Inini ndoda kutenda ana sekuru vangu nezvavakaita. Natsoka ndoda kutenda zvakanyanyisa nebasa ramakabata mushamba nasekuru vangu. Tonyanya kutenda sekuru baba Mata. Tonyanya kutenda sekuru Elisha nezvamakaita. Nana sekuru vangu wese wakazobatana kuti nyaya iendeke. Tonyanya kuda kutenda sekuru Mukotsanjera. Makabatanidza dzinza rekwaManyarara nasekuru vangu makabatanidza. Nyange sekuru vangu Day vakashaisha maoko. Nesu vazukuru zvaiva zvasvika pakutotiremerawo. Kusvika pakutotiomerawo isusu kudzimba dzedu. Asi ndoda kutenda nasekuru nezvamaita. Magadzirisa ngozi inoripwa. Mazvita nyana sekuru vangu nezvamakaita. Aiwa, aiwa, musagumbuka. Zvakanaka. Eho. Pamusoro iyi mese munoremekedzwa. Ini ndinoda kutenda sekuru Mukotsanjera zvakanyanya. Ndakaenda nasisa vachirwara pfungwa vakatibata zvakanaka. Vendauya kumba ndiri kuti tapedza. Ndopendakasvika sisa watanga kusvikirwa. Vendadzoka futi kwasekuru Mukotsanjera. Waitibata sewana wavo. Zvese ndaichema kwawo kwavari. Hanzvadzi dzedu dzainge dziri kure dzichiunganidzwa zvekuti tisvike zuva ranhasi ratiri. Taitotaurawo sekuru nasisi patishotera. Sekuru, honai apa apa tashoterwa nechakati. Ndinotenda. Zvakanaka. Ndinofunga wese madzisahwira wari pano. Manzwa kufamba kunoita ngozi makuona ka? Maona pane pamwe pataura murume ndinofunga kuti uyo kana kuti uyo ataura achimhanya. Ava vanhu vaninawo huapostori. So kuapostori wakadzi 3 4 2 ndizvo ka? Pamukowa umwe chete. Asi wakomana wamanzwa utaurawo yange iri kuti imba yamaikuru iri apa, yamainini iri apa, yamainini iri apa. Mainini hakwasani vana maikuru, maikuru hakwasani vana mainini. Ndizvo newana wacho ndomweya wanga wapo. Ndikati handikwanisi kuita basa pamusha wakadaro kani. Chekutanga ndotanga ndakubatanidzai ndoti hende. Wachijamba wachienda uko ndichidzosa ndichiti aiwa batanai, kubatana ndiko tinoda kubatana. Oh, kubatana. Tinotenda. Basa rese mukangobatana rinoreruka. Kune matambudziko ari kuwana komana andaisangana nawo. Wamwe hawana mbereko. Wamwe warora wakadzi kunge makombi kuti akwira yachidzika achikwira yachidzika achikwira yachidzika. Nokuda kwenyaya ipi? Iyi. Saka ndiri kuti kubva nhasi muchidzokera kumba manheru matsunhurwa wanai wakomana wanai wasikana basa iro ah munoridzawo mhururu zvavamai vacho. Tinotenda. Aiwa zvakanaka iwana mhai mafara. Akandizvo here? Handiti maona umwe ari kutochema.